Pizza. Parizo. 2020. Sarapava nanti buyaka. Tafulo, toda kuwa koro pesa papulo. Teafino, wawana mapuru warpa mapuro. Titi mngera tafulo mitulo. Tichi sandero wari kamera. Batamba veze vanali. Yanda imba veze vanosunza manyambe. Shatanga, pane anokona kuchekwa nebanga. Masanga, asi masanga, atisi mapuru ae mashanga. Tianiko, anozibuyaka. Tatoka panchipo, vanototi uyaka. Anozisiva tinofunaka. Kuimba ngoma ende nakacho kumbuka. Powder. Auya wacha nonzi powder. Mupana wacho anosounda. Anoda kusaisa ano powder. Donyora ngoma nditori nyanduri kuto. Manyambari timuze jambuburi. Notopera ndinenge konobori. Vauze tabulo kuti ndizo santori. Ndauya nechikiro. Ngoma tine mapiru. Ngendera zorira piru. Apata kuchenga mamero. Anoda ndiperese sipo. Uyaka uywa nechipo. Pave kundideta nemutupo. Vanondinyeya kana ndisipo. Toketi. Toda kuwa kweshonge koketi. Stop it. Musasai say me must stupid. Malainzi yangu ane punch. Dauya ndine dombo ne chilanchi. Uyaka asi right. Neforava mdenga vita unge kite. Dakuwe chekesa mabeti ne cabbage. Ipapo manje ndauya ndine cabbage. Lopanda kabereka kupeki. Kusaisa imini meta mistake. Dauya ne 40 tembe wana. Dauya ne 40 tembe wana. Ngoma ino imandi nanganwa inini samere. Pachata. Ipapo ndauya ndine pata. Vacharuwa marata. Andisikupunduka ndisikukwata. Dauya ndakabata dishi. Asiya ndisikutengesa fishi. Ndiri muparizi ndiri prichi. Avanti mizende ya zizi. Hazizirizo. Kusaisa isusa zizirizo. Izwa mumaterezi mirizo. Kapara vefena na mbizo. Ndiudzai kuti moriziva here. Iri ngoma riye. Pavhidhiyo makaona paye. Ngoma idzi dzechinyakare. Makaizi matitipa here. Ngoma idzi muri kudziziya here. PaYouTube muri kubviwa here. Hazvizi zvigubu muri kunzwa here. Mike ndauya nayo patusi. Ndakuda kuti vese ndivaudzi. Zita rangu vari pfunzi. Ndinozibuyaka ndinodava ndikudze ndinoenda nalo. Ndakairira ndiri kure semakore. Vakomana havisinyore. Saka tingasare. Sara indoenda. Pablo ndoenda. Apa handimire ndoenda. Ndapota musandityire ndoenda. Hakuzi kuyenda kwekushaya. Asi ndichayenda ndichandishaya. Hakuzi kuyenda kwekukirara. Asi neringe zuva nendege ndinoflya. Engineer Caesar. No.